usikagari naye Matinombogarate. Hamuna asi haona kupinda kavari ndaendako saka manje iwewe chiri kukunetsa chii musevenzi mudzimai wako aripo wawaibirira usho ari unofanira kuva very open and transparent when it comes to was mangwana mwana uyo akabuda ropa rakafanana newe isusu pana vateta akutonga inenge yatoo contempt of court. I thought otherwise iwe uchava very gentle wongowadzana nemudzimai wako umuripa owadzana nevanhu kwamabhandi waripa ndo zvatoziva asi akutanga newe zvechipari izvi ende ikozvo zviri kunzi iwe uri kutuka taite neimwe futi tinemasamanisire piri rawaifanira kunge wakapiwa rekuti wakatuka ambuya vako iyo wakati vanoroi handiwe kuora kushaureni watini waithetisa ethi umama uyaloya uloya umfazi wakhe andinona but iyoyo hayi hatina basa nayesu iwewe kana watadza kuenda kudhienita kutokutonga tokukurera musaga ndokuti iwe uone kuti zvinofamba sei kana vakoma vaeleka ndikutoda kuti vauye niwe padani uti waripira pano kuzvawabira ashuwaka asi iso hatigoni kusiya zvinhu ganye tichikuifoni kwako tichiutari vazi tichikuifoni kwako hana zvazobatsire sumuka iwo hauzizi here kuti ino namancuyo uyu waifambisani hauzizi asi kozvino hawakutari kuti chii ati kuti kana pasi saka nebhorisi ino court mombobuda panze bepa so wakuti kudaro handare ndaifunga kuti handisirini takatarisa bepa so richitaura kuti ropa riri panapa nderaino isusu takukurandutsira wonzi ukatendera waramba uchikotenderera otherwise haiperi haana zvazvobatsira dai vanga vachinzi vanhu ava kwawakapara mhosva vanhu vasingazikamwi kana manyasara ndayatengoti havazvivanhu zvemunhu zvisina basa so ndisabhuku uyu avo kwamavereka ndisabhuku ndivamasabhuku uko vakakosha zvokuti ndikadedza nduku apa hedman nduku ndikashedza sabhuku mavaleka waiuraiwe ndikashedza vana baba wawanyura ndienongotonga zvavanoda vakati mombe nhatu indoti chisaidzi ina neyangu ipapo neshamhu yakati uri mwana wangu kana achirambe mhosva iri pachena uyu mwana ndewako uyu so sipamusi mundu anoenda uyu ari kutoonei unofanira kutomuripa kuzoimbiri watauro wega padaro hapana munhu akumanikidza wati ndaendako ndinari mazi madhoti mundu yamazi limaze yini simazoko kumazi njani limaze yini nalimazi ngokufunde pambwana hayi kona kokufunda limaze yini ngakini ungatsata kuti pamusoro wemama nyaya yataurika ndainzwa yekufanana kwangu nemwana ndininyanya hangu kuzvipikisa zvakanyanya asi chikumbiro changu kudaro ndanga ndichida kuti ini ndiende kumadna nemwana nekuti zvandakasangana nazvo zvakawanda kusvika tizobata kuti kusvika pazove nemwana uyu izvo zvinondisunungura ini zvinosunungura mhuri yangu yandigere nayo nekuti mwana asi umunhu mumwe chete asi kana zvabuda pachena kuti mwana ndewangu kureva kuti rinenge rave ruva redu tese pamba saka ndanchikumbirawo madna kairi mhosva kuna mambo akabuda akarerekera kwandiri aiwa ndinobhadhara mambo amadna hambonezi ozvo mazuva ano atotwix no yakabva mutwix ya 11 days
tinashe mugambe ambonetsi alright ngatidai so in isusu dare yedu pana pariri komusi wa 15 December iwewe unofana kunge wainda kuma-DNA wako wauya netsamba musi wa 15 panapa ine chimiro chazvo izvo hatiregi zvokuti hatizodi kuzoteerana kozondo wakapfimba wega ndokabira wega mudzimai ndiwe waienda kwapa uri kuti iwewe mai ava waienda woita senge uri kufungidzira iye munhu wawailojera pazororo ndinambokalojera kabvunze handina zuva randakambovapa mari yerende ava vari apa but yanga siri chama chakare taifambidzana Fungukuru. Yabona umntwana omnangumzala. Ngihamba nomntwana lo kumama wandisizwa phela. Ngathi kokona mwana uyu andawuthi ayindizo ngwadini ntesi ngimzala. Kodwa siyahamba. Kwathunyelwa umunye umuntu lezonto ethi kumethu sikhambe kuma-DNA test. Ngabona siyi ngokwesithupha. Okwesi-3 ngimuntu otshuthisa ubaba lo. Lo baba lo ngiyade ngithuthisa ngithi asihambeni nje kuma-DNA test. Kumele kwencengo kwesi-10 kanye. Uyabeza phela ngekhulume njengakhona akuthi lo kaphenduke khuluma njengakhona iwo that's the deadline mawele mai mokolo uyo anofana kuenda kupa-DNA nemunhu wake handika musi wa 15 ndoda tsamba panapa akaregera hatizodi kuzoita zvimwe tetitose vanhu vehama vekukama avazukuru imuri vazukuru. But justice must prevail. Justice msebenza indai kuti chi. Justice totongoda zvinhu zviri fair and just. Iwo kana wakaita mhosva dzako wosangana nichi nemhosva dzako toona moripana. Hapana nigi musha usina ndari. Ndiro ritatogara so. Tatogara. Ende zvakawanda kana. Iwo unogoramba apa nhasi masitoro ako akawanda manini. Ingobuda pachena ngaini. Ngobuda pachena. Handizivi sumuka. Handizivi nyaya. Auzivi nyaya? Ndingaibvuma sei? Usingaizivi? Ndaisangana nevamwe vanhu vari mumba. Vari mumba? Ndobvunza ndiani uyu? Ndibaba vemumwe mwana ari kumba. Ndibaba vemumwe mwana ari uko. Kanti une vana vangani? Ndeve vana 5. Wangu wechi6 iye. Ndiye akunzi tsomutsomo wangu iye. But ndo wakabvuma. Chenda iwe enda ku DNA. Ndosa achida ma-DNA. Enda ku DNA. Funete nyiko asiwana vamwe varuma. Ingaba yami yomntana mbayiyamukerera bayithatha futhi ingaba yomntana. Yase ngifuthi. Bathatha ingaba la. Sale sahamba kulidala konjabulo leko savunja kulo wavuma umntwana lo bathatha ingaba yomntwana la. Yes. Takaenda vachedza kuti kune dare ramanhara tasvika kuya takawana ivo varipo vese nedare ravo nasabhuku tasvika isi takasvika tine nyaya yekuti taenda kunonzwa nyaya yemwana tikasvika tikaona pane nyaya yemarooro tikabva tati ari kuroora ndiani ndopakabva vazopinda nyaya yemwana zvikanzi mwana tikati mwana anonotorwa ropa dare rese rakaramba sabhuku vakapindura kuti hazvina mhosva iwewe ingoziva kuti mwana ndewako nokuti kana wapiwa mwana asiri wako imhosva yemukadzi. Aiwa mai musevenzi mainingi mai yemokoro iwai kasikireti uyu ino agara akatopara mhosva chiwai ka ino akapinda mwana wachizatane vana 5 akatenderwa nani iwe wakapinda wakangwatenderwa iurere iurere nyange wakawana munhu akavata kwewe wainodii kwawaiwana vanhu vakavata saka usataura zvakawanda ukataura zvakawanda manje isusu vanogona kutobuda mombe 3 dzekupinda chete usina kudii usina kuzikamasa kana wakabawa ku wrong side iko zvaizvozvi wakumbira dare chenda unotora DNA yako uya naye panapa toudzana zvikuita bozo apa wakatopinda kudare nyango ukati wewe mwana asi wako nyango akabuda siri wako asi avachati wakapinda sei wabvuma wanzimai wako ari kumambo handoona mambo
iqale sikhuluma ngalo Uzakubona phela ngomntwana. Lume. Incwadi yomntwana yale. hayi asidingi mntwana ungena Zwana. Ukungena laba bazange ba report ukungena. Ba reporte ukureport kwayo ngomntwana lo. Isiyaphenduka kuhle. Sokule ncwadi. Sokungena konke manje. Okade se i-right lapha ekhona i-right. Imeleleni. Nafu kuba indaba siswami. Asiko oqala kontwaneni lo. Kulesinye isiso saphumayo ezechawa umama lo labo bhuti bakhe. Ya bathi koloko konke kurepotwanga la. So yena nxa ukuthi niyala. Uyabe yala zonke but umama lo uyakwazi. Ngoba mina into yonke uyazi ngoba mina yimi umuntu wangikhona awayenguye wayiphambi kwendaba yakhona. Yeah, but hayi kwakathezi lini ukuthi kube easy. Yekelana naye kudini. Yene ngizwile sibanyani ngoba hlala ngivuma. Ngifunde anti uthe mina ngiliwule wayethula betintsha lamatendlini. Ngifunde emphathele from day 29 kuzobe namhlanje. Hayi. Wena lokho phela nje uyabona ukuthi hayi kwakathezi. Wena ungakugijimisi lo. Azingenelani. Lila liyazana phela ubabalo zwisisa. Ubabalo ngemva kwakhe akumangushi. Lo ngemva kwakhe akumangushi. Lo ikubona la wako wachawa. Ngemva kababa lo kunjani? Akumangushi. Kuyaziwa. Kuyaziwa. Hayi akathanda umuntu oprotect territory yakho right. Uright athanda umuntu yena kungatholakala ukuthi lo vele icala liselumdlele. Uzabona futhi sesiyancini kuyaphendwa umntwana. Amadoda siyawazi mina ngingalitshela ukuthi amadoda onke la amawule. Yes ngokucina. Ngihloniphe dad. Bengithi mina siyakwamukela konke ukuthi uye-DNA test noma engacela i6 months asina problem. Kodwa ke kunendleko kumele ukuthi ahlale kwazi ukuthi indleko zinathi ziyasilimaza zonke sibuya la. Ngoba wacela i-DNA test waswela imali ayisitest swela imali. Ya but nina lingahlanganisi izinto lina lihlanganisa izinto angikho ukuthi edale kanye konoko ungavumeka kona indleko abantu bonke ababuye edale bafuze babe nendleko indleko zisheke ze transport ukuthi yena lisefuna ukuthi athwale zindleko bani ezedale phela imali yedala ngatholakala ukuthi yena vele yikho khona nguye silibhadala imali yedala iyabiya ngapha isibiyela kini bheki lokho vele kuyaziwa kungumahluko iwotshenda unotsaka onopinda mdanga wena kudiyene kana mangwana chaiko kozuka nonoka apa teta kuita default judgment takungobhuira musana kozvombonetsa here hazvimbonetsi takara ndo atatokuudza kuti wagara muswa nayo yekupinda usina mutendero whatever mutauro wako wokupoya ndouchaita zviwandi handisipeleleni For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.